Maswera sei ruzhinji rweZimbabwe kwamuri ikoko, vamwe makuseni, vamwe mangwanani, vamwe amanheru. Ini ndonzi Silvester tafumanei, ndiri mutori wenhau pano paSly Media. Pakamera pana Rudenya tarumbidzwa. Nekudaro nhasi uno tauya kuti tizosangana nevanhu vane matambudziko avari kusangana nawo mubasa ravo kuti tinzwisise kuti zviri kuva affecta zvii uye tichinzwisisa kuti vakambopinda sei muindustry yavo yavari iyoyi. Tisingapedze nguva regai nditaure nehanzvadzi yangu iri panapa. Ndikati hanzvadzi ndozonyara kutaura zvimwe, rega nditi muzukuru wangu ari panapa. Uzi muzukuru anoti nasekuru handii ndzimba anomenywa ne ichokwadi. Ichokwadi ichocho. Chokwadi sekuru. Muzukuru uri sei? Ndiri right hangu. Kukutukira kudai good living guy. Kungodaro nekudaro mukati momomo. Kungonzwisisa mvura. Ngogeza kangozora vasiriniyo nongochena chena. Kuti zviita handiti? Kuti ngoti zviitewo. Good one. Ini ndiri kunzwisisa basa ramunoita. Endi basa renyu hamunyare naro. Aiwa tinotenda. Ava vari kuona havatomboziva kuti munoita basa renyu. Ini vanoziva kuti ndiri mutori wenhau. Imi vaudzive kuti munoitei. Inini ndiri sex worker. Ndo basa rangu. Kupinda mabhawa tichinotsvaga varume vanotipawo chekuti tiwane kuraramawo. Ndo basa rangu iroro. Ndo kubasa kwakuti ndiraramisewo mhuri. Basa renyu makaritanga rini? Basa rangu ndakaritanga 2012. Andakasiyana nemurume wangu. Ndobva ndauyewo kuno kuEpworth. Ndobva ndasanganawo neshamwari yangu ndichingotambawo nhamo ndichingotamburawo. Akanditi uya kuno handei kwaRuben uku. kwaRuben uku unogona kuwanawo chinokutiwo $2 kana dhora iroro wawana kuraramisawo mhuri. Saka ipapo pandakasiyana nemurume ndobva ndauya ndakuendawo kwaRuben. Aiwa ndakukwanisawo kutoloja wemba yangu chitobhadharo rendi kuendawo kwaRuben. Mapondo mashort time umwe ane $50 haurambe ukaibatanidza unotokwanisawo kuti uraramisawo mhuriwo kumba nevana. Tiri mubasa ramunenge muchiita irori rine machallenges aro. Tichataura nezvemazuva ano eCovid. Pane here mazuva amunotambudzika nawo amunoti ndakasangana nezvinhu zvakandikadza mukati mebasa rangu irori? Zvinokushungurudzai? Tinotaura nezvemarights enyu. Sex worker ane marights ake handiti, asi pane zvamunoitwa nevanhu zvinokushungurudzai mukati memaclients enyu. Zvimwe zvacho ndezvekuti chokwadi unogona kuenda patouchline, wasvikapo unosvika unzi iwe ndiwaniko iwe, kunyanya ndingatotaura mazuva ekutanga unzi kweri hure rakabva nekupi kweri rakamira patouchline. Umwe otokulaitoti achimbuya chigogo ichi enda unokwesha vana nhova kumusha uku. Ongoti nhai Mwari ndaita seiko inini, wongomira woenda wongosuduruka wodzoka. Unogona kukechwawo nemurumewo mumwe anenge ane utsinye woenda kubhesi wosvika wogoti newe short time iyoyo newe mwana okuputitsira kondomu anenge achitoruziva kuti ndiri kurwara. Wosara paye wakuita siki apa mari anenge akupa pamwe ipondo. Mumwe unoenda nayewo wasvika kuye wobva kuti mari wobva wati kana pondo iyoyo kana $3 oti handine pondo ndokupa mari yako, ngatite madhiri ndipe mari yangu oti handinokupa mari yako. Woita madhiri wapedza onzi wazvihodha kupiko iwe. Zvinotengeswa here izvozvo? Ndokurova izvezvo wazvinzwa? Ndikakuona futi uri patouchline ndakukurova. Mamwe matambudziko futi atinosangana nawo iwayo. Dzimwe nguva unoendawo paye wosvika mwana wosvika imari pondo dzandikudzoka woenda. Kwouya mumwe imari unogona kana kutoshaya kana short time kana 1 wotodzokera kumba. Apo vana vanenge vaida kudya, vada sipo, vada kunhingirikina seni zvangu izvezvizvi. So ndane mwana wangu akanyorawo form 4. Ndakatoti wachinyora bhatomitiswa nemwana mucheche izvezvo kumboko. Apa ari kutoda sipo izvezvizvi. Nguva ino yelockdown yakaoma. Tiri kusangana nematambudziko futi asingaite. Ukauya pamashops polisi inogona kutosvika bvanzi imimi takusunga iwe newe tonzi handei wotonzi newe usvika uku kana kumapurisa kuya muri murodhi wonzi tipei kana mari mune mari. Dzimwe nguva handina, dzimwe nguva handi nengi onzi tipei mari.
mobhadhira kana mapondo kana $5 zonzi chidzokerai. Amwe musango manheru odzokera kubasa. Avaende nemukamba kwamunopuwa rizvi. Atipi aende kukamba, tisvitswe kukamba isu. Kana ava tisatambosvika tinotodzoserwa murodhi onzi tipei mari dzamunadzo todzoserwa murodhi. Totodzoka. Ngoenda kumba mangwana oti gainimbozororo oti zvino ndakagara pamba vana vanodyei. Wodzokera futi makuswera mangwana oendawo kunyanya maweekend ndiyatinonyanyoenda kudzimwe nguva kunenge kune bhora. Kune bhora papemo wotsvaga mari vamwe vanenge vachiona bhora unogona kuswerera wamira ugosamuka ugomira nemadziro kuti pano apa zvakaoma nhasi unenchikuita nhasi zvakaoma nhasi zvakaoma vachingona bhora vanototi makazara vanhu mubhawa macho vatigetivodongorera mubhawa tosvika nepahwindona mubhawa zveshivarume vari mumaso vari kuona bhora achiperavo kumba iyo wakuti ndozoenda nani pamwe ndobatwa murodhi wakuenda kumba kuye wakutobatana nevamwe kana wekumaraini wakutoenda kumba nguva ipapo unenge usina kana sendi unotogona kana kutoenda kumba usina kana sendi seizvezvizvi mulockdown muno munguva dzekufamba dzekubva kumashopsi nguva kune time saka ukatononoka matsotsi acho futi murodhi momomo vamwe vanongokurepa iwo vanongosangana newe vanoda kutokurepa but isinotofambawo nenzira dzimwe dzemukati tohukuwo nembwa tofamba nerodhi dzemukati kuti usabatwawo nematsotsi. Tapotaura nyaya yemapurisa vasingakusvitsei kukamba. Mapurisa aya kana iwe ukashaya mari vanokuita sei? Kana usina mari? Inini hangu pane vakamboendwa vakambobatwawo pakati pedu varipo vamwe vachataura vakambobatwawo vakaendwa navo vakasvika vakarepwa vakasina havana kunzi tipei mari vavo vakangonzi umwe nomwe vakangobatwa ari 3 rand kusungai vaendwa navo vabva vasvikawo kusango kwakasvika vabva vati 1 navo vabva varepwa vanichidzokerai vakapfeka here protection ipapo ndopatisiri kuziva kuti vakapfeka here asi vachakudzai vamwe vakasangana nawo nematambudziko iwayo asi atoriko matambudziko iwayo kuti mapurisa chaiche anotokusunga iwo kuti handei dzimwe nguva anenge aida kuperekedzwa panhu panochiisa pai iwo anototyawo anokuti ngati panorema pane kunopondwa vanhuka saka iwo vakafamba nemi ipapo vanenge vachiti makawanda vakangodarika panogona kuti chidzokerai apa imindi munosara makumhanya makudzokera pamwe munosvika bhawari yera avharwa futi makuenda kumba apa hapana kana mari yamawana. Munhu anonzi sex work akafana nemi unoita hako maclients akawanda asi pane here paunombotiwo ndine wangu mukomana wandotiwo kana ndafunga zvakunatsoita bonde chairo ndakafara ndinomutsvaga nefoni ndoita sei zviriko here zvakadaro? Chokwadi papo lockdown isati yapinda ndikati chikomba changu chandandinacho asanga ari murume womunhu kuoverspill inini hangu ndine kagada kanguwo kandakaitawo ndasiyana nababa vana vanguwo ndiri muchihuremo ndakakwanisa kutengawo kagada kangu kandinako kastendi kangu ndakangokwanisawo kuvaka 2 room nevana vangu vaviri vandinawo umwe akanyora form 4 gora pera umwe ari form 2 izvezvi umwe akanyora form 4 ndiye ane nhenga ane mwana mucheche wari kukumba saka apa nhengi ndine chikomba changu ichocho chaitiwo chakauyawo weekend Sunday mukadzi wacho aenda kuchechi chouyawo chondisirawo kana 20 years dzimwe nguva chinonotengero grocery lockdown yasvika handina kuzombochiona chikomba chii chakabva chaenda chaingofona zvakangondiomerawo kuno kwainini ndoita sei nongambama mune ka50 US kakarimo kwainini ndoitawo sei kunoku ndinouya mukadzi ndinouya ndakatarisira rodhi kuti pamwe baba vachauya ndakati ndakaisa munhu mumba zvino mumba ndine vana vasikana ndajaira kungonoti kwaRuben zvino kana zvoperera ikoko mumba manje ukaisa futi munhu zvinonetsa manje nekuti ukaisa munhu mumba akazoti gogogo inoti aringofona achiti ndiri kuuya dzamara aiwa lockdown aitombondichengeta lockdown iye achitoendesa vana vangu chikoro lockdown iyo ipa yakasvika agara kumba kwake inini onda kumba kwangu ndopandakaona inga kamari kapera kwakazoyawo imwe shamwari yangu yakanditi iwe nevanava unoita sei uri kuenda kwaRuben kuri kuita here ngati kwaRuben ndizvozvo but mari yacho handisina ndatopererwa kana chekudya takatomboenda kuhuni hanzi kumapurazi uku
tombodzingiriswawo ikoko kumapurazi ona kuti dzekuti kubikise asi yekuti si hupfu nemuriwo panenge pasina wotoda kuenda kwaRuben kuya ndobva azonditi hande ngatimbodzika itimboenda kuDarwin ndakambodzikawo ndakaenda kuDarwin ndakasvikawo aiwa zvakanga zviri naniwo kuDarwin kuna mukaradzi uko ndakasvika aiwa mahuri ariko akazara zveshuwa kuna mukaradzi ndakangoendawo zvemwedzi 2-3 ndichidzokawo kumba ndaingoenda 2 weeks ndodzokawo saka pandaitodzoka ndaitenda paRuben ndotonzi akoiwe urewo kuhurirawo kupiko iwe hurewe ndati kuDarwin patachiraini mazuwana hausukuwanika uri kuhurira kupi ndoti asikana nanena una mukaradzi uku una mukaradzi ndokunorohwa vanhu manje akuhurike akuhurike unotonzi ukamira mari pondo unzi ihurere kupiko iro rudedzera pondo kunotajera madhora anotokusiya ende unogona kushanda 10 years makuseni uchada kutenga sadza masikati uchada drinki uchadawo drinki manheru uchada sadza pawashanda 10 bhesi rinoita $2 apo pamone unosara kana neka $3 vamwe washanda $8 kuti uibatanidze bhesi mamunonoitira madhiri mumba mamune muchibhuka imomo muchigara muchiwaridza inenge iri room ine vanhu 4 kuti mumwe apa anowaridza apa nekagumbeze kake mumwe apa anowaridza nekagumbeze kake mumwe apa anowaridza nekagumbeze kake vamwe mwachirova bondi ravo hamutogona kuganhura nemaketeni kunoku kwaRuben tinoebhesi ratinoita vamwe vanoenda mukombi munopinda munhu wovhara dhoo mukombi momo pamasiti mumwe unoenda chakangovakowo chemapepa chinopindawo munhu 1 mumwe unoendawo kuseri pane makombi pakati pakapaki imwe yatinoendawo yakavanzika yatinoendawo iri medu imomo ndo matinoendawo bhesi racho rinotobhadhwa 50 bondi pamwe munhu akubhadhura 50 wosara nekadhora pamwe wapiwa pondo wosara nekadhora 50 ndo mararamiro atinenge tichingoita saka tiri kutotambura izvezvi kana mafuta kana hupfu kumba kune sitorina kana chekubata rarama kana nekupiwa kupima chaiwo tiri kudzoka ipapo pamunoenda kutouchline yevamwe like pamakaenda kuDarwin ikoko veikoko ma6 workers vane vachikuonawo sei wose munhu apinda muteritori yavo vanokuita welcome here kana kuti vanokuisira gokora kuti vanotorera maclient aiwa ipapa handidi kunyeba patakasvika takanzi pindai mukarumu kako kakari kadiki kaine vanhu 6 vanga vakadai so vakangodai kaningokwana vanhu kudai ndo pakasvika zvikanzi 1 ngaapindomo saka mumwe wedu makapinda imomo mumwe wabvanza apinde mamune munhu 1 katori karumu kanenge katereti kakai kainzi mukwane vanhu vaviri saka munochinjana mumwe akapinda mumwe ombomira panze nemunhu mumwe munhu anogona kuti aiwa kungatingaite zvokumirira kumberi kune vamwe mabhesi uko ane vanhu vari kutoda vanhu otokusiya pamwe pamunobuda paiwindi after achatanga kuwana futi mhene iwe usati wawana mhene woenda futi pamwe autoiti kana mari pamwe unogona kushandawo mari isingatombokwani kana kudya na $4 ya unogona unoti uku kuDarwin kuna mukaradzi madhora handina zvanguzonyanya kukugara nokuti mari yacho yeko yanga yakatodhakwa yanga iri shoma ngatimbodzokai panyaya muri mubasa renyu irori right ndanzwa muchitaura imimi kuti mune nyaya yakakurwadzai nyaya ikanyanya kurwadza istereke yamakaitwa imimi ndeipi Alright, inini ndakanga ndazvibatirawo musoja ndaendawo kutachiraini akabva ndizoti ndiri musoja ndobva taenda kubhesi ndobva tasvikawo bhesi kuya kupanipa $5 ndikati aiwa ndazvibatira mhene yangu pano ine mari ndobva atanga kuita kana kuti angamwa mapiritsi here zvinonzi masoja anomwa mapiritsi handizive kuti anga adye kana mushonga here wanga adye akaramba achita 1 hour yapfuura 2 hours akuda kuti ku3 ndakati aiwa akazvichaita kanzi iwe unofunga kuti mari iyoyo ndoita yekudhota ingati yekudini zvakanzi aiwa mari yangu ndichiri kushandira ndiri pamusoro pemari yangu ndoita zvanoda ndobva ndatanga kuti muti iwa ibva saka vanhu vangu vari kurewo neni pakapaki vanhu vangu vari kure neni ndobva aramba akati pamusoro pangu ndobva aramba ndoda kumusairira ndobva ndakumupusha ndakuda kutoti ndida kuti ndichirwisana naye ndakutoona kuti hasi kutombobva pamusoro pangu ndobva akabva anditi nka pazamu apa ndobva dambura bva tora nyama yacho
handizoti akatsenga here vataita sei. Vamwe vangu vauya vakuda kuti nhai kochiko chaitika chiko ndati ndarumiwa nganzwa nyama yacho vamwe vangu vakuti nyama yacho aisakupi nyama yacho zojaya kuti ndokura ndikaenda kutraining ini ndokura yai saka ndiri kungoti ndomamwe matambudziko atosaka nei ndakatodamburiwa nonga muri kungozvionawo kuti pakarumwa pazamu apapo ndakarumwa nomukadzi womunhu wekarewo tichirwa tichirwira varume vakatora murume womunhu nongosanganiwa saka ndinongoti aiwa ndokodawo murume chero kubvawo pa35 years nokuti ini ndine 35 years anokwanisa kungondidawo zvandiri izvozvi zvine vana vangu vaviriwo nekagada kangoni garwa kuno kuepweti anokwanisa kungondirorawo kubva pa35 years wo zvichikwira izvozvo ndikawanawo anongondidawo aiwa vari kuzvinzwira